Não pensa mais forte. Tambizo sotu. Amusesina. Yanga iri mundu yenda pedzisa indesa munhu. Naima izvizha. Chindaka unopiwa imwe nagogo. Unotungadyigere muri wacho munjonjo wakadai zona yaska. Naye bashiti. Tinosvike peti chingorarama life yekungokumbira everyday. Izvezvi ukasangana nemunhu mupaseji kana uti panze apo pamwe uri kuzviendera kusingi munhu akutofunga kuti autoda kutokumbira ingewa life here iyoyo aiwa itaiwo plani semurume iwe kutiraya kwese kwandiri kuita usi kukuona ndiri kuzama inini banawo uda kuti ndizvichekechekere inini wondiisa mupoto wondikanga kana kuti ndoita zvangu zvingwanasotindu ufare. May God bless the food in front of us in the name of Jesus. Amen. Ai washa imwe nama ijairi kufunga aitombojairi kezvachose baba zvicha pane kumwe kuri kuendwa nevamwe vachibatsirwa vachitobatsirika ufunge mukutaura zvipi futi iyo hatina kuzama maprofita ezero kumaprofets takaenda kwese kusvika taneta izvezvo zvakutaura zvazvi aiwa kwete ilavo pane gurupu randiri remufacebook hanzi batsira zvisingaiti zvisingaiti kana ropa kana chii vanhu vachitobudirira vachitogara life iripo tadii tambovaidza iwe manzviche handidi kunzwa nyaya iyoyo munomu zvakanzi murume achadya cheziya hakuna chinouya mahara iwe kuda kuti ndishoresa inini ndichenge nahama inondishanyira panapa ini ndakupumwa uroyi handidi kuinzwa nyaya iyoyo munomu ukuzvinzwa ndokundiitira zvemagurupu munomu indakanokuda kundibhowa ma saka tororama so here iwe ndati handisi kuda kuinzwa nyaya iyoyo ndikunzwe futi handidi kuinzwa nyaya iyoyo ndatogvuta here ndiitira zvemagurupu munomu iwe changa chichadyika here chikafu chacho ndikunzwe futi unorara watonhorerwa iwe
zemi. Chikona imazvichi. Sandibata mina ati marara makatitsamwira matishauta panapa. Naye mukadzi wangu. Zvinhu zvaitika kudhara kumazvo. Taurwa neusiku huno. Aiwa handisi kuda. Nenzara yandinenge ndinayo panapa. Ndainjizama kukuonesai kuti tiite upenyu huri nani hamusi kuda. Tisiye ina ndombodi kubatiwa. Saka toita nhamo mbiri pamba panapa. Zvakato. Alright. Etingorara kwa. Uneshiwa maizvija. Maizvija. Eti ndisiye menu. Ndisiye ndikuda kurara ini. So okay, Jashika. I was thinking with Pama transfers the Maria and this guy would ask him here to remember transfer because my race are not going to Kanganis, right? Now, I something mira, but now you transfer. And I got people and I'm going to send a pack up aside. Okay. Hello? Hey, hi sweetie. What was the number yangu? Di John Sha. Indeed, John. Hey, wadi? Sorry. Business, you see. And then you have to rush and you fix things and you come back. But I didn't forget you. I think something got reflected. No problem, yako yoyo. Mwanza kunyepa stere. I couldn't come and give you in person because of business, but that doesn't mean that I saw zongo kusota. Like I saw something in your account. You sure? Alright, let me check. Yes! Oh, I can't wait to tell Debbie. Oh my God. Shakana ni machizi zvayo mumba muno. Namwe yacho kana yazorwa kudaiso. Zanu maraira wa mkuru wangu rumeri mwe ariko mbinjuru mutsimu wani paronda wati nduti dzinditye ndanu wati tembo ndasasikwa ndonuna Mwana, kalichiriye chesi. Chipirega chirikuvira. Chirikupisa. Kukuona utadzakara umira so. Kojo. From nowhere mama. Akwesa my account. Ndakakudza kuti chi. Ndo mavazve yai. Nasiri kumbelieve ka. Kana zonoti account kudai. Mashereni mama. Begi rakadira.
Anyangu shishi ikuchakubaka. Kuchakutadza kumira. Ndarowa nehana. Kuchakushiya kuti wotsika papi. Ndavhunduka ma. Iwe. Awana sandivhundutsa. Apa uzozvaura kuti tichese mani. Chimbopinda mpaka tombono celebrate. But sakangana zviya. Zvatakaudzwa zviya. Nsana ndagara katatinga magrosa. Apapo wagona. Tobatanogadzirisa chi. Asi manje otanga ndambonana maizvi. Alright. Asikara munoziva nonzi namo. Nalova. Yavagadzirira size. Seri neseri. Namonga asazoda. Namo. Zvakaoma sana. Father, in the name of Jesus, I want to thank you this morning. I want to thank you because you are so great to me, Lord. Mazvita inezwa anonzi nhasi. Mazvita ini mambo amadzimambo. Imi Mwari mugere pachigaro kutonga. Mugere pachigaro chinoshamisa. Zita renyu ngarikudzwe. Rava kashikiana rakatsohwa yende rakasvika. Rivovovovo kashikiana rakatsohwa. Maita ini Jehovha. Nokuti munoshamisa ndo zita renyu. Makataura mukati meshoko renyu. Mukatiramba muchidanidzira. Ndo zvamunotaura naJeremiah 23 verse ya 3. Ndinokutendai Jehovha nechipo cheupenyu muzita ramambo Jesu. Amen. Maizvitsva. Maizvitsva. Kumasfera. Komanga maindepi ndambokutarisai makusina nambokuonai. Komama indepi? Andanambopinda mastreets. Ava ndakuigirai karaisi. Iwe Sure. sure. Maita. Kana apa ipaikei ndombogara. Maita zvenyu. Motendeiko neasikana. Kana munhu wabudirira muupenyu nomurangariro wanotambura. Maita henyu sisindi shuwa mwarakumbozvei. Muchitendei. Gogo vanipero. Ndavaguma varimo ndofunga varimo. Alright, swega tivaone. Magadzi asikana. Scar. Maswera seiko. Maswera seiko asikana. Taswera. Maswera hii. Nandangokuigirai ukapasuru chingwa neraisi. Sorry, I'm on my days. I'm fasting. Go. Mama marambo here chikafu chamaigirwa nemwanasikana wenyichi. Aiwa kasikana, muda kundibvisa pamberi paMwari here. I've told you that I am fasting. Alright. Take it easy. Alright. It's okay, Gogo. Okay. Next time. Alright. Kawachiswa. Maizvitsva. Waiwanepira isi? Tapiwa kana sisisindo fumi. Ndivati gonera wena. Kubva ungoita iri chena kudai watadza kuizoka na kabichi. Bazvita. Ndambozvifunga izvozvo zvokuti tise chikebheji, but hamuna kana mafuta tari. Hamuna kana sauti. Saka zvasingabudi tushoma tonga chandakadiwa nagogo zuro kuti ndatuisa muraiso. Kumadi. Mukati wangu ndazofungisisa. Ndazodaya manje. Andinoona. Ngatiende kwawaita vanhu. Sure. Ndingaderesa ini babazvita. Ngatiende kwawaita vanhu. Aiwa sure regaitindi. Life yacho ingatomboitawo nani. Tingarambe tichiruwa nenhamo zvichiwani zvekushumira raisi chena kudai. Itaura zvako hazvibudi mwangu. Ndoda kuti uite mbinga katigare life. Zvazvakuona takutochengetwa nanazinda. Sure. Katipedze tichingopedza chete kudya chikafu ichi
kwakutoenda regai tiite tiende shuwa baba mwana hapana zvimfomomera unoona kuti zvinobuda tinonobatsira chero zvazvaita handii mukadzi wangu as long tabvumirana zvinoita datsanjuda vari mazano mukadzi wangu mazano sangonekani karugone varumeni batireni sangonekani karugone vinini batireni aiwa musaita semubhende nei kudhauta chi murume mukuru yenjeya tinokuchingamidzai mumusha mukuru pasi rinorira sango rinorura rina vakuru vakweguru mucha wa the great one iteverei magashiro mirai kurirai shangu dzenyu mudzise pachigutswa Stefan Babalao. See your children in the car. Lord, katitethese Lord. And the Legion King, Sakawa. Welcome, my children, to the Batata Show. Patati! Patata! Patati! Patata! Shumape! Kindra. I can see you want success, power, progress, and prosperity. My children, we have come to the right place. Ndakabaz, Wakawa. Ndakabaz, Wakawa. Patati! Patata! I show your men the card. One of our ability. Patati! Patata! Patati! Patata! Spirit of Mary! Northwest! Cavalry! You must step to your Excellency! I
I can see. I receive. The spirit of Mary, Northwest, positive. Receive. The extra intellectual. Ajoke, iga auge ye wa ye ya churuchu. Ajema. Patati! Patata! Oh, the great one. The time! Patata. Ya, ngeke kukwaphi aphinge leshinyantoreka. Vazukuru, rasirai mvura yenyu mumbiya imvi sezvataurwa naGreat One. Totangira pane vamurandakadzi. Ona manje. Zvingaito here pakazara varume vese ava. Aiwa, vaenda kuseri kwechigutso. Hakuna anoramba kuita zvatarwa naThe Great One. Musatamanga matani. Chingoitaura tingaite sei? Tongogomera. Aiwa ndibatire iwo. Sangoneka ndigarugone. Varume ndibatire iwo. Sangoneka ndigarugone.